Manyama. And it just came 500. Come on, SIS MELLY. Charity, good morning. Nyaya, good morning. Chabuda quiet. How are you? Ndarara ndichinakirwa. Yes, Linda, how are you? Morning. Ish, guys, ndarara ndichinakirwa pamufete. Pana akamborarawo padhuze here naMother Daris. As yes, Dhumebhi ari bo. Murisei guys. Murisei. Starara boys. Kuneta chete nemafaro zvedu taneta takanakirwa guys. Takanakirwa isingaiti. Hanzi good morning SIS MELLY. Hello, hi guys, good morning. How are you guys? Are you good this morning? SIS MELLY vari ku driver, so nhasi ndiripo ndiri acting. Taurai neni muchindiudza mameseji ndichingopasira. Zviri sei? Kudzai ndaramo, how are you? Hanzi Dhumebhi mhoro. Yes, Dhumebhi ari bo and ari kuluka sex. Skinny manyama. Muri kuiona here skinny ya Dhumebhi? Skinny manyama. Ya damu road kuinda handisati ndadya. Kwai Dhumebhi wadya here? Mana ndanitengera here chikafu. Hanzi you guys mogeza nitogeza nemukaka. Hanzi naye Dhumebhi wenyu nemumvura mose naye dhume wavo havasi. Okay, mirani mbotaura chimwe chinhu guys. Ndimbokuudzai something guys. SIS MELLY, brand raSIS MELLY, it represents munhu wese guys. Harisarudze Dhumebhi nezuro akakudzai nyaya dzake, nezuro achikudzai kuti nini mamusingaziva nditi akakudzai kuti ndoba tiri kubva, akakudzai kuti nini ndoita so ndodai ndozvandinoita, akakudzai anditika ndo zvakaita. SIS MELLY havasarudze munhu, atika SIS MELLY munhu wemahure saDhumebhi, so munhu wembavha saDhumebhi futi. Ogera wakati ndodai saDhumebhi futi. SIS MELLY munhu wezvirema, anoona sezvimwe zvirema. SIS MELLY munhu wevanotambura, antika sezviri kutambura kwanoitawo. SIS MELLY munhu wevapfumi, hameno ikoko, anoona SIS MELLY munhu wese. Inini handisarudze munhu. Brand redu isusu paDiaries musashore yenyu tinomirira munhu wese. We love everyone sezvavari, we accept them sezvavari. Anditimaona tinotongoona sezvavari. So kune vamwe vaya vanozoti SIS MELLY vanofamba naDhumebhi vanga vachizohura naDhumebhi. Handihure guys. Dhumebhi ndohura. Aiwa. Ini ndechitoka mbinga mudhuze vanotivharidzira. Vanotivharidzira. Ndotoboikana. Hatihure. Saka asi brand rangu ndere munhu wese. I love everyone and brand redu guys. Anditi we are not an evil brand. We are not a toxic brand. We are not a toxic brand. Tiri brand that you know, yes, tolerates everybody, loves everybody, and tikakanganisirana, we move forward. That's who we are. And we tokanganisirana, tototukana zvokutodaro, totogwavhurana zvokutodaro, tototsamwirana zvokutodaro. But vamwe munozotora personal. You tend to take things personal, guys, and that's not correct. Inini mungombozviona, tototukana nhasi makore tita kutoseka, totokangama, we move, I move. Indino ndikatotaura chinhu ipapo chatopera ndakuita move. Uchara ondozona munhu achidzoka like takati
Tata move, we've moved, we move. Yeah. And mona, saka brand redu guys, tutori vanhu, tutori vanhu. Ati musambofamba ka expect that SIS MELLY is a saint. Ndoda kugana correct ipako. Don't ever papenyu when you think kuti SIS MELLY is a saint nokuti havasi saint. Munhu wenyama matadzira muti ende musafunga kuti guys kana uri pachigaro chinopisa kunzwa waita meno mazita munoti paiwa yayi kuti social rights, what influencer, whatever, you are not going to make a mistake. Never. Hakuna zvinhu zvakadaro. Tinototadza. Anmona, tinototadza. Zvokutodaro. Anmona, scandals dzangu chizo dzinotodzidzo dzinotouya. They will come, my scandals will come. Anmona, because ndiri munhu. Anmona, I'm just atina chatakambosiyana. Atina chatakambosiyana kana. Anmona. Saka brand redu guys, we love everybody and we move and we tolerate everybody. Atisarudze kuti sorry na my Kethi Mrasta makandisiya. Oh, naiwe Nadia. Kuna ndakuziva kuti ndokuonga uri Nadia ungadi akafara ndozvaanoda zvichi. Why they wakafara? Ha, waifara suro. Ngadi akafara zvake. Fara takafara guys. Kazi tivorogeza ndina. Fara takafara guys, but asana piwa mari yangu yese. Ndatigenda kuziva mukazana kuya nelife yachona. Mukazana kuya nelife yachona. Mukazanda kuzana life yachona ndakuzoya ndakazvimirira life asana piwa mari yangu yese guys. Pane a little accident that happened yesterday whereby the owner akadona akafunika gumbo, so she ended up in hospital. And mona akaenda hospital akadisaka ndangoti asiona ari hospital atizoyasitara zvakadai, so saka mukana nesudzokawo guys ari munozati ma promoters ari kuita sei mazvano mukana ndozodzoka itira kuti guys makune mari yangu yakasara nsandapiwa mari aiwa ndita kutodzoka panapa ndakutozozvitaura because totozongotaura guys and mona unenge watosiya mhuri yako watodrive watofamba toenda kure mari yawo unenge wapiwa deposit ndinotodira fuel watodira watobhadhara ndokutoti urare and then unenge uchitodayo yakasara iyoyo indatosiya kuchibasa chiti ndikuperekedza SIS MELLY. And then saka tinekita kuzodzoka pamberi mari hatina kupuwa yose takamira imwe mari haisati yauya yese tigare tataura kuitira kuti kana takuzouya chaiko chaiko handimoona zvinenge zvisina kuzonaka manje. It will not look good kana tikasapiwa mari. It will not look good for the club. Yeah. It will not look akufara here. Akufara takafara. Aiwa takafara. Akufara takafara. Soro takafara. Kwaidzo mbinga dzandaiona. Futi fani next time kana ndichienda kuma club akaita sewaya ndina SIS MELLY. Aiwa. Vanondishaisa kubata mbinga ndenge ndongonyara. Kuti zvino ndikavaratidza unhu hwangu ndikatsonya kudai zvinozofamba sei. Indengwa makaona here mbinga yanga ingosvebera mudhuze DJ uyu yangosvebera mudhuze. Nai, so next time kana ndoda kuenda kuma club manyama akaita sekwatatiri uko handina SIS MELLY ndoina ndakazvimiririra because aiwa zviro zvakafara chero chida kuita unhu hwako hwekupengereka woga zvinongokuudza kuti munomu imbozvidzora because manga muri veclass esivhiki love kwanzi vana bloka sichemusoro hako ndiona ndipeva vana bloka vana bloka soro hako ndisikunyatsonzwisisa mentaida kuti chi vhiki urikati chii vhiki what are you saying? Hanzi Dhumebhi muise SIS MELLY. SIS MELLY vaimwa appetizer vakaramba hanzi handimudoro vanga vadhakwa guys amarulai vanga vamwe vakamwa bhotoro roseka vari 1 zema dzako Dhumebhi takazomwawo nemusikana tuchoma totomakamuisira tokupedzisira tuya pahoteri akazomwawo tuchoma totomakamuisira tuya bhotoro rose ri 1 vanga vakutaura chirungu vari vega ndakaramba ndakanyarira zvangu ndikati nhasi ndotaurirwa chirungu taura hako vakandibloka kubata mbinga nezuro aiwa ndovachengetedza as long vaneni ndiri kuvachengetedza zvisingaiti asi ndongozobhoikana chete kuti kanda kuda kuita mutactiki wangu manje ndinge ndonyara kana ndati handekuna mutactiki kana ndikana nao ndoziva kuti hakuna mutactiki ndinge ndonyara ende kwakune magusheshe manyama ende vanhu vose vanga varimo muclub imomo handinova ndakamboona anga ane jojo tengi ndindoga dai ndine jojo tengi vamwe vese vamwe vese kuti vakazvagwa vakanamirigwa vakazvarwa vakadaro here
ini ndakatopfeka bra mukati mune vamwe zamu ranga rakaita point rakadai pane kumwe kunhu kunongokudza kuti apa padzika mai mwana mukubuda zvisizvo club manyama chaiko magusheshe anga ariko ikoko kwava usingadiwi zvibage zvakaita seizvizvo aiwa nezuro takafara kwaibhumekukatirega zvekudaro uchaita mukadzi ane mari dzake nemurume wake ane mari but goes time. Thank you, I receive. Ndorega kana ndamboita gbalangwa first gbalangwa ndicharega namo shamwari kwatakakurira kwakasiyana siyana namo ndo inondipusha kuti ndiite zvandiri kuita izvi dai isiri namo pamwe dai ndakadzidza ndaimbozviita izvo zvandiri dai ndakadzidza dai ndiri memba muri sei iwe shamwari vanhu vakadzidza iko zvino izvi vatorimo mukati menyu mumya varimo mukati menyu vana macertificate akawanda chero ukadzidza basa racho uwanepi. Where are you going to get that job from? Taura zvenyu taura hakovhiki kudzikama hakumbodi kungodzikama pose pose unozwa kuti unotozvisungirira so ine hangu kutaura pachokwadi ini karekta yangu handikwanisi kudzikama ini munenge mune vanhu vacho vanenge vakadzikama handigoni ndendingohwa ndichirumwa muviri kuti zvinondorarama here ndakazvisungirira muchipanera kudai sana zuro chaiyo doro rangu black label manga musina ira vakanditengera henken handatozorimwa ndakatoti ndakutomwa hangu mani kirikini zvibhodhoro ndozvandanga ndakumwa nekuti ndakatoona kuti iri doro harisi rangu iri so kudzikama kwacho handigoni hanzi asi ukawana habhi unosiya ndinosiya ndikawana habhi ndinoti iko zvino habhi ndinomuda pa5 years dziri kuuya kumberi but ndinoti iko zvino ndikamuwana habhi ane rudo anogona taking caring ndinosiya kwete kuti zvokusiya asi mari ndopota ndinotsvaka ndikazowana mbinga yangu handikazotadzika kukotama pasaidi ndakanyarara azimbondura here kusiku azijojotengi ndizvo here Jojo tengi zvinondoita sei ndoenda here ndonobvisiwa dumbu ndonobvisiwa ndonobvisiwa mafuta mari kana ndaane mari ndopamuchaona ndoinda ndonobvisa hanzi uri kugulowa sunu unomuwana hako mbinga yako aiwa kugulowa ndiri kugulowa ipapo haunyepi ndiri kugulowa hanzi doro ndamira ukaona munhu anoti ndamira doro kana ari munhurume kana ari munhukadzi anga achimbomwa doro ukamunzwa achiti ndamira doro mina ndimbokuudzai kana ari munhurume zai kuti mari mumba hamuchina mari haichatambi mumba imomo hapana doro munhu anoti kwai ndamira doro unogosiya doro kuti zvagofamba sei hanzi dhumebhi shoti yangu wakapfeka ndeyekubasa manje shoti yaya yakabva kuzimbabwe nabhururu neyabhururu yanga yapiwa nabhururu akakurusa bhudha nayo shoti ndakaipiwa nabhururu wangu iyaya so kuti ndigozoigowa munimoziva kuti chinhu chekupiwa kuti upe mumwe munhu hazviiti wedwei so shoti iyo iyaya ndoina magusheshe ose hani munoziva here isusu kuti kumabasa kwedu ndimbokudzai imwe secret iripo futi kumabasa kwedu ndogona ndakaenda kun'anga kana ndakaenda kumaprofita kwandinge ndakaenda ndaenda kumaprofita kana kun'anga n'anga yobva yandiudza kuti uya nedhirezi rako hwani raunopfeka pabasi so ndoina nedhirezi rangu kana reblack kana rewhite but nguva zhinji kun'anga kwatoenda isusu mahure manyama isusu maashawo noti mahure maashawo isusu maashawo unofarira kuenda nehembe yeblack yaunoziva kuti iyi haioneki tsvina wobva waenda nayo kun'anga wogadzirirwa zvinhu zvako nen'anga ndo yaunenge uchipfeka chero uine fesi inenge ichange uri kuuya kana kuti uine structure inoita senge uri kuuya uri kuenda wakangopfeka hembe yako iyoyo ndingarege kunozvigadzirira muviri wangu kun'anga kana kumaprofita zvese ndionekerewo pane vamwe hapana munhu asingadi kuonekera pana zvinoshanda
kutenda kwako zvinoshanda chero ndikaenda kumaprofita zvezvitoshandawo ndagadzigwa hembe yangu iyoyo ani maona. So hembe iyoyo kuti uzoigova umwe munhu hazviiti ndosika munozoona mashawo achidzokorodza hembe umwe muti kandiye musikana uyu asingachinji hembe uyu zvinombofamba sei. Ndakadarika nezuro ndakamuona akapfeka dhirezi rake reblack, nhasi akapfeka futi dhirezi rake reblack. Haya hachinji chii chiri kuitika? Hazvirevi kuti haana hembe, hembe yaanenge anadzo, asi kuti hembe iyoyo akapfeka ndeyebasa, yakatogadzirwa hembe iyoyoyo ani maona. Hembe iyoyo ndiyo iri kumutoresa mari, iri kumuitisa gusheshi ani maona. So patoonokurira bhutsu vanhu panenge pakasiyana panenge pakasiyana. Musazoweka inbox muchiti muda kuti ndinde newe, hanzi true vanoenda. Tinoenda, hatiregi kuinda, tinoenda. Unoenda une uchitsvaga kuti ndikainda ndoda kuti zviningire kwekwe hakuna munhu akadai. Aiwa ndiri koshumparesi, sori hako ndotombofarisawo ndichitombotoka ndasvika ipapapa ndotombowanawo nguva yekufarisa. Kana ndainda ndinonogeziwa kakubisiwawo kamunyama nai veduwe. Unoti wakamira paya murume anenge achikuda asvika akuona fesi yakatenga ari kuona mbuya vako kana kuti ari kuona sekuru pafesi, apo iwewe unenge wakaperera senidhumebhi ndakanaka kudai so. Zvino kana murume azouya nemarasta iyoyo ari mumusoro akuona fesi yasekuru, imagine guys zvinofamba sei. So handigari pasi, tinotofamba tichitsvaga pekuti tiwane kuti kurarama nekuchengeta mhuri ani maona. So hembe hadzisi dzekungoona munhu kana ukamukumbira hembe achiti haiwa iyi handidi nayo, iyi handidi nayo. I love this girl Dhumebhi, down to earth. Yes, thank you ndide zvako iwe, ina ndimbouyi nefeki. Ndiri kutongokuudzaiwo zvandiri ndo zvandiri izvozvo, kundida kana kusandida ndizvo. Handini Dhumebhi, hapana pazvinochinja. Yes, kana who you are not. Yes. Unotizvita muKristu wechizati uri Power Ranger. Vashandi, come as you are. Regati vanhu ngavakude sezvauri, appreciate sezvauri, sezvandiri. Kuzvida kana kuzviramba ndo zvandiri izvozvo. Ndidei ndakadaro. Kana ndasiya ini ndini ndichakuudzai futi nyaya dzangu kuti aiwa ndiko zvino ndakazorora dzangu nyaya munodziva nini. Taura wega manya, authority have power over your own stories. Hanzi neumwe shuwa kufamba tofamba. Ngatifambei. Inini dzangu nyaya ndinokuudzai ndegokuti zvamunoona kudai so inini nezo ndakashayiwa mbinga, ndakazofamba ndakadai zvakazodai. Handiuyi nefeki, ndichikuudzai kuti zvamunoona ndakabata maki yemota yaSIS MELLY ndeyangu iyo isiri yangu. Ndokuudzai kuti handina, ndiri kurarama zvakati handitorina. Ndibetsereiwo zvakati guys. Ani maona. Kana ndazosiya chibasa ndinodzoka futi kwamuri kuti guys mazuva ano inini ndakambomira ndakazorora ndiri paofu. Ani maona. Ndovanzirei, ndinokutaurirai, handidi kuti mangwana muzoti Dhumebhi uya zvaimbozvita amai Maria Musandi ingawani akazodai. Ndinokuudzai zvandiri inini ndo zvandobhuya. Mazvinzwai, ndo zvandinotaura pano. Ende handiuyi ndichitaura manyepo kuti ini ndakazodai. Aiwa, ndanga ndakatomboroorwa nditoriwo mumarriage 10 years. Ndakagara mumarriage nemurume wangu. Hanzi yawa SIS MELLY na tavi aparise paBotswana hanzi mahasha omanyama. Kwemotoziva vese kuti ndowe ndovaziva nawo. Watobvunzwa hanzi parisei paBotswana nhasi. Mahasha omanyama. Tisu mahasha omanyama. Ndati hauna zvawakaona shumberezi nezuro kwanga kune mahasha omanyama. Vakati voinda ndakabuda pashe ndikanodongwerera. Iwe mota dzandakaona vachikwira mahasha omanyama. Aiwa vari kushanda. Unoziva kuti umwe munhu akauya pandiri akati let's go, I will give you 8,000 a night. Ndikaramba. SIS MELLY vakaramba, ndakarwadziwa guys, ndikati akomana 8,000 yandashenda kwai, let's go, I will give you 8,000. Makanga maenda naDhumebhi akaita epindo chikudiwa kugwa musoro kwawaita. Imagine ndakamboda kutovatiza 8,000 guys. Funga kuti ndikango 4 days chete ndichienda kuclub yakadaro ndichingowana munhu anongonditi 8,000. Funga kuti ininiwo ndinenge chibage ukazoona munhu anenge anditi anondipa 8,000. Ko vaya vatoti mahasha omanyama vari
kupiwa mari. Imagine. Komana ndakagwadziwa zuro sisimeli varama. Anzi ndokupa 8,000. Hande, let's go. Sisimeli kwakuti aiwa unosvita uri wega. Guys, moto wokudina zvona nhasi ndakabatikana. Ndozvimwe zvinhu ndoda kureurura. Ndakabatikana guys. Aiwa, but ndakuudza one paper mari sanga report kuona andokurega woenda kwaunenge uchindeko kwanditi worega kudzoka. Ndonzi but musimeli makamunathume akaitepi chete vanhu vari kuurayiwa ndozoti wangu ndoti wakaitepi ndoitakira papi kunonzi wakachekereswa nei ationa saka ndakati aDhumebhi zvinoda kuti uite uri wega chaizvo. Next time ndinovatiza. Next time ndinongonyangarika senge ndiri kuenda kutoireti vanosara votsvaga ini ndatorwa pasi. Imagine kuwana majonesa ini pataiti 8,000 yakatoinda guys. 8,000 havana kuita jerasi. pamwe waizoinyimwa hanzi mundiripe kana aizoinyimwa hamuna kunzi ndokusiyirai mari here apa. ndipopindira mari dzakadaro chingamusira chinoenda uronokugwa musoro nemanigeria iwaya. ndiudzeiwo vana manyama umwe neumwe zvangu zvekutamba ndichioreregwa ndichiburitsa kii ndakazoti ndonyara ndabuda pashe. Andakakunyarira. Ndakazoti ndonyara ndoenda pashe. Vanazvo havazviburitsi guys. Isu tisina tisinoburitsa kutamba chitu ndioneke kuti ndine mota. Apo mota yacho haisi yangu. Vane mota havaburitsi. Apo indi chiburitsa ndichitambisa makii apo mota haisiri yangu. Ndakazoti ndobuda panze guys. Mashawo manyamu. Umwe nemwe yangori twi. Wani achipinda mumota make achireva pasi achienda. Kana anenge awana wake pamwe vanenge vachiteverana umwe mberi umwe kumasure vachitoenda zvavo kuzviraundi. Hanzi 8K chaiyo. Tingasajoina. Aiwe, ari kuramba shumburesi chokwadi ari kuramba. Pachokwadi chechicho munhu yakatouya akatoya nekwanitira chitokwadzi please she said I must talk to you as the sister. I'll give you the money. Ndikati no ways, we don't stay here. I don't know about this and this business. I don't know about it. If she wants to do the business, she can come alone. For today we were here for business, not this one. So ndopandinga ndichikunyepera 8K chaiyo ye1 night. Akataura 8K kikazi I want to leave it to you. Ndikati no. Manga muine mbinga last number. Take it. Ndiudzewo kuti munhu munotengwa chibhodhoro che 2,000 zvakadaro do 2.5 3,000 munozoti kana chero ukawana mbinga inokuverengera mari. Tenga 10 mabhodhoro. Ndiudzei kuti 8K iyo indiri chibage kabhodhoro komasha wamanyama aipiwa mari savana chizvoita 50 rand. Masha wamanyama ndiudzei kuti vaipiwa mari. Wakati kupuwa nambawadzikira nhasi zvaexpire kamunhu handi munoziva here kuti chamunoziva handi munhu anenge ane chikara panguva iyeyo. Ndozvamunofanira kuziva kuti murume chete akangoera atunda chete chero anga akupa mari yakanoda kupedzera akutorera. Ari munoona akatotsvaga wawakawana. Momboziva here kuti murume kana ane chikara akakupa mari chero kwatinoenda kumabasa kana wapiwa mari yako itotanga kuti ndipe mari satichaita business. Mari first. Wesa mari yako muchikwama mushure mozoita business renyu madi wapiwa mari yako because murume kana achinge atunda anenge oda kutora mari yake. Anenge otokudza ndipe mari yangu back. So unototi ndipe mari first Saturday taita business. So kuti ndichidzokera nhasi akatowanawo kavakatomuservice ikatodarikawo zvakadaro vasikana. Ipa ndakarodzwa nezvivana zvakatakagara pasaiti nezvozviya. Vana vadiki vakomana. Ndakavatarisa vana vadiki makona vana vaya vari pasaidi pedu guys. Vana vevadiki ma 19-20 years vaya. Ndakagwadziwa vachienda vachitogwa nemanagerens vachiwispo vachitoenda ndakabatikana paya ndakabatikana. Ndakabe chikwati vaya kujoyika paya. Hajoyi vanhu vari kufarikwa zvamubavo. Pandakazona madhiri acho. Madhiri memune vanhu vachiita madhiri malast number. Kwete zvedu zvekuti unomira murodhi kuti masambe bebe. Uko unenge wakangonyarira zvako uri ziuchimwa doro rako. Doro rauri kumwa ndiro rinokubvunzira client yegrade yako kuti iwewe urikuda kutogwa nevanhu vakaita sei. Nedressing yako ndio inokutoresa nevanhu mbinga vako ivavo. Dressing yako iri kuenderana newe mbinga inosvika pauri ipapo ndio inokuudza kuti bebi ndokupa 10 kana 15 dressing.
nedoro rako rauri kumwa riri patebo. Ende imomo muclub Manyama hamusiri mekuti unoenda usina kana mari, unotosvika une mari yako wotenga kana doro rako re4,000 ukagadzika paningirikini patebo yako, wogara wakaturika makumbo wakaisa zvigoko zvako mudenga, wakagara wakarelaxa uri zivi uchisimuka uchitamba-tamba uchibhaizisa. Aiwezve ipapo unobva wawanawo kamanyama. Hanzi 8k imari yako yefuneral. Vanoziva zvavanoita maNigeria. Akana 8k for what? For what? Muri vose kaimukura kuti vose vaera here ma6 ma50 rand 100 rand. Aiwa 50 rand 100 rand. Ini kwedu 1 kuRustenburg chaiko night chaiwo ndinoenda night 1.5 ndinoenda kunight. Kunokuzve zvasiyana kuti waendawo kumaclub Manyama. Ani maona mana sentini uko kunototi autocharge. Pane mamwe mabhawa guys ekuti unotoenda haucharge, unongozvipindira imomo. Woenda yauri kuita wobata mbinga yako, waenda nembinga yako, service yawapa mbinga yako ndo inokuverengera kuti kuverengera yes kana kuyasingawanikwa kwake. Aiwa imi mani munoziva kuti vakadzi muri rude. Sometimes kana waenda unonopaka mbinga yako service yakanaka kudarika yaanenge apiwa mumba. Ungakuti kana ndaenda nembinga yangu ndatanga kumunhanzva pasi petsoka zvichikwira kuenda kumusoro, ngatadza kupiwa mari service yakanaka. Notopiwa service yako mari wotoverengerwa ndopepa unomuona kuti 10-14. Vanhu vazhinji vari kurana. Mina ndimbokuudzai zvenyini, masingu mazhinji ndezvekuti memusingazivi, vamwe havazotauri life yavo yavari kurarama, memusingazivi kuti vari kurarama zvakaita sei. Vamwe vazhinji vanotouya voenda kunana sentini 2-3 times munhu atova nemari yake boom azvibatira mbinga yake nechochi chibasa icho chichi. Ani maona. So imimi musajaji ndezvongoti mose hamuzvigoni. Vamwe venyu memuchinyepera kuti havana mai mari yamusande uku, asi muchiziva kuti mwoyo uri kutokuvara. Iri kutochengeta vana, asi kana zvikazoita kana pane handawo kunditsvagira wanda kundiroora musahotiwoka nekuti ndakuudzaiwo chibasa changu please. Monditsvagira nda kundiroora. Ani maona ndorogwawo ndosiyawo chibasa ichi ndoitawo munhu ane unhu kwaye. Ani maona chibasa ichi hachinawo kunaka. Da kutaura chokwadi chine mariski akawandisa zvisingaiti. Handidi kukunyeperai, chine riski zvisingaiti. Asi munombokaura ine siki asiki munombomama nadzo. Ko imimi siki inenge yandibata pakuita sei SIS MELLY. Ko ini asi ndapinda yakadare. Unozi munechikopukunyuka pose pose. Ndapinda yakadare. Mina ndimbokuudza, ani munoziva here kuti paya vasikana uya unongozowa kuti ane siki kana kuti anoti, momboziva here kuti varume vanotya kupinda yeke kune munhu anoziva kuti munhu iprostitute. Wanotoziva kuti uyu munhu iashawo, murume anototya. Imimi vakadzi vemurodhi vanoita zvavanenge vachiita ndimi munouraya vanhu nesiki because hamugoni kupfeka kondomu. Inini hure ndotoziva kuti kondomu ndoripfeka zvakadai. Vakadzi vazhinji hagoni kupfeka kondomu ende anenge achitonyara kuti ndanzi handi tinoita madhiri. So kana ndikamupfekedza kondomu achanditi unopfeka zvekondomu uri hure. So inini ndinotoziva kuti kondomu unopfeka sei ende ndini ndinotopfekedza munhu wangu kondomu. Ani maona. So imi ndimi munotori neriski. Vakadzi ndimi mune riski singaita, hamugoni kupfekedza kondomu. Mumwe muchitonyara kuti zvino kana akazondihwa ndichitaura kuti atipfekedza kondomu anotonditi ndiri hure. Ani maona. Ko iyo siki yacho handirambi kuti kondomu rinodambuka. Hanzi pana Mandela speech. Umberezi kai wewe. Ani munoona. So kondomu handirambi kuti kondomu rinodambuka zvaro, but ndozvamunoona kuti vasikana tinenge tine malubricant aya tinawo aya. Unotenga malubricant ako woenda kubasa. Kana wakuita chibhegi chako muchibhegi changu chaneni nacho chekubasa. Haiwa apa ndaiziva kuti ndikuinda handisi kuinda hangu chibasa. Chibhegi changu handikanganisi ndine lubricant yangu. Aiwa tichaita sande ndichakuratidzai kuti zvose kiti yangu yekubasa ndichakuratidzai pasande yedu yatinenge tinayo yatinenge tichiita munaDhumebhi. Ndokuratidzai kiti yangu, lubricant yangu ndokuratidzai kuti chii chinonzi lubricant yacho iyoyo inoshanda kuita sei. Lubricant inotoheupa kuti
kondomu risadambuke zvekumanya. Hani munoziva here kuti hanzi dread rako very smart zvisingaiti waitako shumbresi ukashandisa lubricant kondomu kuzvatatosvika nesimeni. Atiri kutaura pafoni. Handini ndikudhiraivha iwe uri kutaura. Zvatatosvika 9. Koko ndisiri. Saka ndachifamba pandichitokufambisira 140 wanga usingazviwi uri busy pafona. Tasvika 9 tatosvika ndikutoona kuti zvatatosvika. Yani munoona. So guys, kana uine lubricant yako ukabata mhene chero ane zimbinyi rakaita sei hameno zimbinyi ukaisa lubricant hapana chaunoona. Unoona uchingodira chete ikoko uchingodira lubricant. Ndichakuratidzai every Sunday ndichikuratidza kuti izvi ndo zvandinoshandisa izvi. Ndopaya pamunozonzwa munhu achinzi hanzi abatwa nesiki. Varume ava unotowana imwe mhene inotouya nogona kuuya nemari sekunana sentini kana kupi. Inini mazuva ndaimboshandira kuBenoni tori nemurume so aitozikamwa anogona kuuya nemari okuudza kuti ande kunight wotaura mari yako yenight ogona kuti 1000 night okuisira 1000 up pasaidi yenight then okuisira 12000 pasaidi okuudza kuti chuza mari yako yaunoda 1000 or 12000. Animona guys, iwo kana uri umwe munhu anoda mari unogona kuchuza 12000 pa 12000 yawachuza iyoyo wakunorwa heke kofini rako mberi. So iwo kana uchiziva kuti ini ndoda ngoita chibasa handisi kuda zvekofini unotora 1000. Animaona. So uye vanhu vaya vanozobatwa vanozoita siki dziya mazvokuda mavanga enyora. Ndikuudzei guys, mazvokuda mavanga enyora aya ndikuudzei. Ini ndiri kutorarama izvozvi nditori fiti health handisati ndakumwa maragada nditori kupfekedza kondomu. Kana ndozomwa ndichaya ndokuudzai handirevi kuti haputika anoputika simwari vari kundichengeta. Animaona. Yes, zviri sei. Animaona. So kana ukada kuchuza kufa nenyaya yekuti waona mari yakawanda waisigwa 12000 ndanzi hande ndokupa 12000 unofa. Haulasti upenyu hwako because iwe unenge wakachiva mari. Unenge uchichiva mari. Tora iyo shoma usatori mari yakawanda. Animaona. So kuzvidira mazvokuda mavanga enyoro kuva uine siki. Imimi vakadzi vazhinji ndimi mutori neriski yekuti munotya kuti kana uchinge waita boyfriend yako kana naina neboyfriend yangu ikazondinzwa ndichimuti uya ndikupfekedze kondomu achanditi uri hure wai uchitaura zvekondomu wakazvidzidziswa nani. So varume vazhinji anototya kana akachinge akecha hure kumukumbira nyoro because anotoziva kuti iyo hure rinopinda nevanhu vakawanda iri beta anotobvunza murume ndiye anotobvunza kuti kondomu nemakondomu kana kunotenga. Hanimoziva ni makondomu akangozara sekuno kujoni akazara makondomu tinongopiwa mahara. Hanimoona unochingofamba une makondomu ako. So imimi musiri pachibasa ndimi vandingatotyire vakadzi kuti imi ndimunoona chandakaona chadoda kutaura ichi chichabata vanhu vakawanda chatsika mugadeni vanhu vakawanda but is the truth. Anoona chokwadi panapa tinotaura pano padialysis tinotaura nyaya dzese. Anoziva kuti panapa tinotaura nyaya dzese guys tisi hatina kuti kwaikudii tinovhuruvhudza dzose nyaya pano todzitaura dzose. Ava vamaashawo anozviti maashawo emustreet antika ari kubudisa basa rake achitodai so. But do you know kuti the most judgmental people vanotokujaja imimi ndo maashawo ari mudzimba. Yes. Unoziva mashawo ari mudzimba ndo anotonyanyisa because kana uchingori mumba chete uchingove neboyfriend yako une murume uchiita zvaunenge uchiita chiashawo whether wamira mustreet whether hauna kumira mustreet uri kuita chiashawo uri kumba antika whether une murume une chikomba chako unenge uchidini ashawos period. Yes, you are an ashawo. Animona asi chiashawo chindo chazongosiyana nemaklasi ekuti vamwe vakutotakurarama nacho ari kutoita food on the table nacho. Umwe ari kuitawo zvezvishavi umwe ari kuitawo zvemhene zvokungonakigwa umwe ari kudii antimaona zvasiyana. Animona asi chiashawo vakadzi vakawanda vevanhu mazuvano vari kubuda vachiita zvikomba vachiura mareasons avo and we are not here to judge them. Antika vanenge vachiura vachiita zvinhu zvanenge vachiita ukaritika you are not even any better than yaDhumebhi. Makatofanana. You are not even any better than yaDhumebhi. You are the same. And it's just that kuti zvazosiyana class kungoti uyu anotorarama nazvo anotonomira mustreet nazvo achichitowana mari yacho achitotipei mari achitobhadharisa ime nyamuzobhadharisi munenge muchiti kuevha afe.
Anmona, you are having an affair with somebody else and you are married. You are in a show. You are in a show. Chet. Tineta kangofanana. But inditori nani manje inini ndiye ndichiwana mari yangu manje. Imimi unongonzi yeke yakadaro hapana chabuda. Ogeza uenda kumba mahara. Mazana hapana murume wemunhu achada kungopa munhu mari mahara. Todangotaurana chokwadi guys. Varume vakuomera. Especially vekuchinyika chedu kana ukatobata hako muZimbabwe ane mhuri yake. Ndakuudza ichokwadi. Unenge wakatogezwa. Kugezwa chaiko kuona munhu anokuturirwa mari ndivaye kana muchiziva kuti kugezwa kwandiri kutaura ikoko pachibasa munotoziva kuti unenge wakatogeziwa. Mazano varume vakuomera. Murume anotobva afunga kuti mari yose iyi ndipe munhu hakuna. So ini nditori nani zvangu ndinozvimirira hangu murodi mangu ndipiwa mari yangu. Pane Hanima pana uyu kudhayari wakakanchimira. So guys, ndo kusiyana kwechibasa ichi. Pamwewo muri kuitira shawo muri mudzimba dzenyu nevarume venyu kunenge une zvauri kuzviitirawo ameno, une zvauri kuzviitira. Kana pamwe kuda baba vasi kukugutsai mudzimba umu, kana pamwe babawo vari kungoitawo 2 minutes noodles. Iwe hazvisi zvauri kuda. Ine hangu ndichizvitirawo kuti ndiri kutsvaga raramo nevana vangu. So ndogara kutaura kuti musajaje munhu. Musajaje chibasa chedu ichi. Hanzi mangwana uchaurawo. Chihura hachisekwani. Mangwana uchaurawo. Indaitoseka ndaito mozati indaenda kumasowe guys nimbokuza. Ndaenda kumasowe. Ndaitonzi mudzidzi Lostensius J. Ndichinamata kwa Wimbo kumandari wenu. Ndiri muprofita. Ndopika na baba wangu ari pasi kudai. Na baba wangu ari pasi sisimeli kudai. Ndinopika kudai nemwana wangu. Ini ndinopika chero mukabvunza vakawanda sisimeli. Vanokuudza ndinopika na baba vangu ndakatestiwa na Wimbo pamandari wenu pagora paya. Ndoparakatira chiprofita changu. Azvinzwa kana pane vadzidzi ando kana aripo vanenge vachondiziva ndokuudzai. Kana vaikukwekwe kana paripo vandokuudza kuti mudzidzi muprofita ndaitoshanda naye pakwekwe paya. Vaitoziva kuti handiri muprofita sisimeli. Mani maona. Ndaitotiwo kana ndauya vanhu vachitouya vachiti ndakuyeresiwa mudzidzi. Nditonzi mudzidzi Lostensius nditosvora ndoti ndochiichocho handidzi mudzidzi. Ndochiichocho chamunoita zvakadai ndichitosvora maona ndichitoitigwa zvinhu zvangu zvese ndichitoitira vanhu minamato. Asiko zvino ndinda vasiniya manje. Ndinda kutopa vanhu pekumira kuti mirai vakadai. So wasukana matiriwa nombo nzi matombo ekuti vaningire. Tori tombo yenga around town timirire gasi. Mwana bamni. Saka toburuka. Ayo, ndinopinda bus na sana wagauta na ndopinda bus na tenda kuningikiri ndikati une ATM phone kuti wafonere kuti phone yangu yadzimasha. Mufona kana yenyi yangu phone yadzima. Phone yako iri pa live ndo unayo pa live papo. Kuimwe iye yani munituyere. Ina but yadzima. Kuzantu simuka rusvika manje. Ndine chimbudzi achina kuita nini. Sine namba dzabamni tova bipa. Chauda zviziva. Namba dzabamni. Ndinadzo. Anodziziva. So guys, ani maona tisajajani kuti zvakafamba zviri kufamba sei. Inini ndo ndaitoenda kumasowe ndichitonzi mudzidzi Lostensius J. Ndakatestiwa pagora na Wimbo naandzidzi aWimbo vachiri vapenyu. Mazvinzwai ndatestiwa ipapo pagora ipapo. Ndobva ndaita tsvimbo yangu yechiprofita ndiri muSprichgri. Ani maona tsvimbo yangu inini ndaiuchika. Ndairapa vana nhova kana nanhasi munhu kana ukangouya handimoziva chiprofita chindizve kumanya kana ndikangoda ngokuuchika ndokwanisa kukuuchika asi kuti nechibasa changu chandaya kuita ichi hazvichaenderani nechibasa changu ini ndakungozvineterana kana wangozvagwa une chipo chako chaunenge uinacho. Ani munoziva here kuti mahure mazhinji ndo maprofita ndo vanoenda kuchechi. Ivo maprofita iyaya idhimoni riya rinozochinja rozoenda kuti munhu wakunge wava hure wakuita zvisizvo kana tichidhakwa chekupedzisira rechitori dhimoni. Maprofita aya madhimoni. Ani maona maprofita aya madhimoni. Saka
inini ndaitoeresa ndichiuchika vana ndichitogadzira vana wose anoona kuti ndogadzirirwa mwana wangu ndoda kuita sei but iko zvinochero ndikafamba ndikatoona kuti mwana uyu ari kurwara zvakati kana kuti mimba yemunhu uyu haina kugara zvakanaka ndinotokwanisa kuzviona but hazvisirizvo zvandichaita mazuva ano ndaakuita zvechihure mazvinzwai ndaenda kumasowe ndichitoti kana ndikaona vanhu vandinge ndaona vachiita zvechihure ndaitosemaka ndaidarika ndichipfira ndichidarika neparodhi pacho nditoti kwei ndoipi kwei iri kuitirai ndichitori munhu ndichitoudza vanhu kuti zvakaipa kana munhu akauya akachichema kumba kwanga achiti mbuya murume wangu sososo ndigadzirewo imba yangu totoisa munamato animoziva kuti munamato wotogadzirira munhu munamato ita so handaimbozivawo kuti inini ndichasvikawo pasitendi yakadai ko zvino ndindava siniya ani ndosaka ndirikuzama kutaurira pakuti chihure hachisekani ndava siniya wacho ndinotozikamwa basa bupa ndoziva kuti yaDhumebhi malast number mamboko ekupedzisira ndini ndatova mboko yacho ekutopedzisira so kana une zvaunenge uchiita usajaji upenyu ivhiri ndozvandoda ndingokudza kuti upenyu ivhiri nhasi unogona uchindiona ndichifamba nemanyatera mangwana unondiwana uenda kufamba nemaferari ani mawana kana kuti iwo urifamba neferari mangwanawo ndozokuonawo inini waongoti unondichifamba nemanyatera ndini ndakukwanisa kukubatsira and handisi kukurudzira vanhu kuti chihure chakanaka chihure hachina kunaka ndiri kungotaura pakuti don't judge ani mawana don't judge mazvinzwa hanzi yaDhumebhi zviri sei ndiri bho hanzi dzokera kani Dhumebhi une basa rekubatsira munyika umu aiwa hanzi ngirozi inovhara ngirozi haivhari ngirozi haitombovhari ngirozi haivhari asi kuti unozorohwa neshamu yakaipa ngirozi haivhari ende unenge uchinyatsorota unorota zvakanaka zvinenge zvichienderana newe asi kuti haungazoprofiti munhu uri mubhawa ndokwanisa kuprofita ndiri mubhawa asi munofungidza kuti ininiwo kana ndichitongoendawo kubhawa ikoko ndinongomuka ndogeza nemvura ndoenda ndisina kunamata ndinotonamata kuti ndioneyo ndakumboendawo kubasa rangu ndichengetedzeyo kubasa kwandinoenda kunofamba vanenge vane mapanga vanenge vaine zvamascrewdrive ndichengetedzewo pandiri kufamba pandinoda kuenda apa mufambe neni ndobuda ndoenda kupi ndoenda kubhawa ani maona so ndinotonamata mahurewo anotonamatawo ndikudzei achienda ende munomboziva here kuti munamato wemunhu anoita chibasa chakaipa ndio unokurumidza kudavirwa kudarika iwewe une makore nemakore uchienda kuchechi ini ndandine makore ndichienda kuchechi guys ndimbokudzai ndaenda kuchechi ndofunga 10 years ndichaenda kumasowe inini ndichirarama ndiriko kumasowe ikoko but munamato wangu hauna kudavirwa zvakanyanyanyanya iko zvino ndikangosumuka ndiri mumba ndikanamata ndiri mumba chokwadi vaudze chokwadi ngirozi haivhari asi kana nguva yasvika ndogona kana kutozoshayiwa mari yacho mustreet imomo kana kutozodzokera futi kupi kumasowe kana kutambura zvekutoti ndotogona kunzidzokera ikupi kumasowe ani maona ngirozi haivhari haitombovhari ngirozi haitombovhari ende ndinototi kana ndichitobva kumba kana seni kana ndichitobva kumba ndinotogona kurota kana kutoziva kuti nhasi kwandiri kuenda uku ndo handifambi zvakanaka ani maona ndotozviudza kuti nhasi kwandiri kuenda uku zvinhu zvazvina kumira zvakanaka ndobva ndatonesa kana kurega kana kuenda last time pandakamboinda ndakatomboita dzimwe hope ndatorota ndiri pabasa ndichibirwa foni yangu chichichichi ndobva ndangoti ihope chichichi ari matsotsi ada kutorwisana neni ndasvika pabasa ndakatosvika ndichitaura hope dzangu ndichiudza vasikana vangu vari pagedhi but ndozvakaitika izvozvo ani munoona so ngirozi haivhari asi kuti iwewe ndiwo unozorangwa neshamhu naMwari ani maona ndozvandiri kutaura kuti handisi kukurudzira vanhu kuti handei tinoita chihure ndiri kungotaura kuti musajaji don't judge kana kuti ndoya pano ndichikuudza kuti ndiri kurarama life iri pamusoro ini wanikewo nditoriwo Dhumebhiwo zvangu ndiri wanga handitorina kana chandinacho ani maona esiswaga uri sei haisi tasvika muRustenburg tabva kuEdenville kwatatiri takudzokera
kokoko. Saka ndinogara ndichitaura kuti kana ndaneta nechihure ndikawanawo murume anoti anoda kundiroora, ina handisi hure kaini rekuti nditoriwo wife material ndokwanisa kusiya zvechihure izvi ndikatonogara nemurume mumba ndikateerera. Ndakagara 10 years dzose idzo ndakandimo one marriage ndine murume 10 years ndinaye murume. Ini first born yangu ingadai iri form 2 iko zvino ani maona. Ndakagara 10 years ndirimo mumarriage nemurume wangu, marriage ndichita zvose kusvikira tazonetana hedu, tanetsana ndaitawo yandakaita ndikasiya marriage yangu ndikazviindira kwandakauyawo kunoku. Ndakakuudzai inga mastories angu ndogara ndichitaura. Ndakatombokuudzai story yacho kuti zvakafamba sei kuti zvizosvika kuti ndidai so ina handisi munhu uya anojaja.